What's up, guys? What's up? How are you doing, guys? Some of you know that Baba Jiju wangoa nemoto. Saka zvisine. Sandonya. Iwe tora chiti. Don't mind my way. Saka mota yechi darishi. Mota yanga chiti shurudza kuti tasina pekuisa. Saka at least let us say vatengesa mota. Avasisina mota. Beti de raura kusvika vasinachi asina mota because mota iyoyo yatinetsa tasina parking. Kudati chikwandeti. Ladies and gentlemen, as you can see, this is now motor already. The shake now beyond. Uno ask beyond no. Yes. This is now motor. So happen to takushika patete rangu so 1 June. And I think ukuthi sungamba siwaphenya yophu tachamba chichengeta tese. This is now motor again. Yes, we all know ukuthi maswano zvakaoma munyika and ngokuti wowo vanhu vari kungofa sinatsaruka khani. Yeah. Rest in peace to vanese vakashayika nevakafirwa not sorry. Tingoti totenda mwari upenyu hwaanotipa. Ita totenda mwari wandibvisa mota asina ku apply for.